Greetings, Bure Zimbabwe pachivhiti-vhiti zimwe chidiapo patinokupa nhoroondo dzaka dzinopisa zuva nezuva, right? Nyaya nayo inopisa ndeyekuti kana uri mutsva pano usati wasubscribe, gara wasubscribe nekuti nyaya nayo inopisa, right? Like kunyadzisa ZANU-PF, like kunyadzisa muvengi, like kuti new leadership iwe muZimbabwe tiwane vatungamiriri vakanaka, right? Pana panyaya nayo nyaya yakadai so Women's League iyo iri kusundira kuti Mabel Chinomona aite vice president. Women's League iri kupusha agenda yekuti mukadzi aite vice president, right? Pa conference yakaitwa iyi pa number 11 amene pamapepa vanyora ikoko zvakatopasiswa kuti parikufanira kutoiswa wechikadzi, so anobuda ndiani? Ndo pane nyaya papapo, pane nyaya, right? Pakatoipa mune Zimbabwe hazvina kumira mushe. Ndozvange ndaya ndikuzivise kuti zvakapasiswa zvinhu zvakatonyorwa pamapepa akanyorwa kanga achiverengwa pa conference yakatobva iyoyi, zvakapasiswa kuti mukadzi anofanira kutopinda, right? Saka tatotarisira kutoti ari kubuda ndiani, ndikembo here kana kuti ndi general? So ndokutendai tavakusirai kuno kuchimurega. Thank you for watching. Liberation struggle yatiri kutaura nezvayo iyi pazuva ranhasi gore rino ra2024. Vamwe vanhu vanogona kufunga kuti mavaona akavaroda kukonzeresa hondo. Inhau yekuti vanhu vanenge vasina zvavanoziva. Liberation struggle yakatanga 1966. But haina kumbopera ka. Vanhu vakavharwa mugore ra 1979 ana Mugabe vaenda kuLancaster uko. Nyika yakafungidzira kuti tawana independence, havana kuziva kuti hapana independence iripo. That is why you see the nation is the way it is. Imi munofungidzira kuti it is a mistake kuti hurumende iyi inotongwa nemabwidi. Imi munofungidzira kuti imistake yakaitika here kungoti the British eyakagwa yakauya kuzotora maballot boxes nemaballot papers anemavotes 1980 ese akaendwa nawo kuBritain. Kutaura kwandiri kuita as I speak, as you listen to my voice right now, mapepa iwaya ariko kuBritain. Ende munobvunza vanhu vari kuZANU-PF kuti zviri kutaurwa naJudha mashoko ekunyepa here? Sei makatendera hurumende yeBritain panguva Conservative Party ichitonga kuti vatakure maballot papers aende kuBritain? What was the reason? Vabvunzei vanhu veZANU-PF kuti muZimbabwe makange mashaiwa here pekuchengetera mapepa? Makatadza here kupisa kana dei makange musingamade? What was it so special to the effect yekuti hurumende yeBritain inobhururutsa ndege British eyakago kuya kuzotakura maballot boxes? I'm just asking you, what was so special about the Zimbabwean election to the effect that the British government had to fly into Zimbabwe, the British cargo jet, to collect the ballot boxes, the ballot papers, and all the votes, and they've never been returned ever since in the 44 years of ZANU-PF since 1980. Ndiri kukubvunzai because hakuna chief akambobvunza mubvunzo uyu, hakuna human rights lawyer akambobvunza, hakuna MP, hakuna senator akambobvunza in the parliament. So I'm here to ask, ndiri kukubvunza imimi mashona nemandevere kuti chakaitika chii, chakanga chiripo chii, chakanga chiri extraordinary chii chakuti hurumende yeBritain had to fly in the British air cargo into Zimbabwe to collect all the ballot boxes, the ballot papers, all the votes to be stored in Britain. Kumbakwani, who instructed that the British air cargo should fly into Zimbabwe? And who offloaded those votes? Vakamachengeta kupi? Vane chinangwa chei?
anoprodusa mari here mavhotsi avakatora nemaballot boxes, anoprovide diamond and gold. What was it that was behind? Because Malawi was also part of the Rhodesian colony. Britain haina kumbotumira ndege ikoko. KuZambia kwa Britain haina kutumira ndege ikoko. Kunyika dzese dzakapombwa neBritain, Britain haina kumbotumira ndege ikoko kunotora maballot papers. That is why I tell you that this liberation, ichitanga 1966, vanhu vachiuraiwa, hondo haina mbobvira yakapera, because by 1980 painzi hondo yapera. Vanhu vakaramba vachiteererwa vachiuraiwa. How many thousands of Ndebeles were killed in Matebeleland? Over 20,000 in cold blood. Saka munonditaurira kuti hondo yakapera rini? How many people were killed in Mashonaland? Vamwe short sleeve, long sleeve, were buried alive. How many people? Kusvika pazuva ranhasi, a lot of people that are still being killed. Now you want to tell me kuti hakuna hondo? Do you want to make me stupid? Do you want to make me stupid? Do you think to tell me kuti kune flag in a Zimbabwean bed, it means that is freedom? That is not freedom. You cannot point at me at a currency account Zimbabwean dollar, then you tell me that is freedom. That is not freedom. The freedom did not tell us a constitution kuti yakanyorwa nani, ichinyorerwa ani, inobenefitani. Why is it that 3/4 of the people in the parliament are not Zimbabwean? Why is it that the president, Robert Mugabe, was not a Zimbabwean? The Canaan Banana was not the Zimbabwean, the first Zimbabwean president. Robert Mugabe, first prime minister, was not a Zimbabwean, and he became the second president, was not a Zimbabwean. Emerson Mnangagwa was not a Zimbabwean. Vanampoko, Vanakembo Mahadi, they are all not Zimbabweans. So, should we say we have got independence in Zimbabwe? I think we need to seize all these political parties. Anybody who speaks to me in the name of a political party, he is with the ZANU-PF, and I tell you the truth. Whosoever is not with the people of Zimbabwe is for ZANU-PF. And whosoever is not with the people, he is actually against the people. The same, he is a member of ZANU-PF. I don't care what political party you believe that you belong to. I don't care about it. You got to be with the people in this liberation struggle. We want to conclude this whole, because since 1966, it is now 58 years. Takazvarwa hondo ichirwiwa. Vabereki vedu vakanyeperwa kuti hondo yapera 1980. From September 1979 to December 1979, Mabwidi akanga ari ku London, ku Lancaster House. We know it. We know it. Vanakamuzi Banda. We know it. Vanakenneth Kaunda, we know it. They crafted this ZANU-PF, vakauraya some of our leaders in this struggle. Now, this is the time. We need to continue and conclude this battle. We never had independence in our country. We don't know independence. What we know is a bogus political party of Mabumbwa and Mabwidi. What we know, my opposition political party, Mabumbwa and Mabwidi, Vazukuru ne vana ve Mabwidi. Tinovati kudi, vana ve Mabumbwa ne Vazukuru ve Mabumbwa. Rubumbwana. We cannot have a political party in our opposition. It is dominated in Nema Rubumbwana. We can't allow that. We've got to stop with this thing. This is struggle.